ndakuchananzira ndakaona munhu ungozvinyi uyo muri kuona uyu ini ndakaenda penhal vanga 2009 October 23 handimuzivi kana mubhuku mangu harimo asi ndakashama wakabva auya kumba kwangu ari mangwanani kuri kufesa-fesa mvura zvino muchinda uyo ndinogara naye kuita uri pabasa ungadai angatwo ndandiri ndega wakati go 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 ndikati pinde aibva apinda mumba ini usu handihuzivi ndakandoti munhu pamwe uri kutsvakawo pane zvaruda kutaura kukazi makati ndikati mwenyu pamwe haziviba kuti tinoita sei ndakandimutaurira kuti next time akanga akuuya watouya munzvimbo yamutasa munoitwa zvakadai wakaramba ukazi ini ndinoti wati makadi kukazi zvese izvo ndinotaura munombozvizvi wangaite bhachi rake raakadarika kukazi zvese ndiri kutozviisawo kana kupolisi ningoenda ndakabva ndaona kuti asi manenzi ari kukusurwa asi pane chondichazwa kani mwoyo wangu wakati inini handidi noise handifanirwi ndakati mwari natete kuti wakakotswa uko ona inyaya yacho mumhepo handipindurani nezvakadaro ndakaramba ndakanyarara unga zvandinakira si zvandigumburisa maningi ataura dare ndakabva ndati ini ndaakubuda muno kukazi buda ndingotosara ndimugara ndakabva ndatora mastepsi kuenda umba ndinorara ndibva ndapinda kusvika pachikumbariro pekutoti ini ndakamira panapa iye utori apa wabva abuda wabva ateera kukazi iwewe asi ungopisa ngeputeka inini ndinonamata mwari mupenyu zvino wakanonoka ndiwo akatengesa nyika ino iwewe ndakati tete risina utamuruzvizwa here namusika wano ndikati pindurai murimi wari kumhepo inini utengesa nyika yesekuru pete kukazi ndabva kuna baba wangu baba wacho ndiye ona tizindi nasabhu tatopedzerana zvese uri aniko muno ndakabva ndaramba ndakanyara ndiwo masoko ndiyo nyaya yakaitika iyi ndakabva yandishaisa hope handimuzivi 2009 October 26 ndakaendeswa kupenhal longa iyi da kapenzi ndiye wanga ariyo dzileti chifi baba wangu uyu takaenda tese nababa wangu uyu unobveni uripo uri une umbo wakabvunza vadzenge ndikuti muri kutora muzvare uyu muri kuda kwaugarisa papi kukazi waibva waringisa mepu yepenhal longa iyi kukazi mustraven farm kukazi inemi madzenge nhatiduzuzwa kuti mamboendesa kumagamu ungoda kugara mustraven farm ndiyo nzvimbo yake anogara zvino ndiyo nyaya yakauya munhu uyo ningoziva munhu uyo ndakatengesa ivhu rasekuru pfete unomuziva nababa wake onadiyo wakati kwazinasabhuku tapedzerana wakatengesa nyika iweyo ndofunga ni matsamba nemunhu uyo ndakatengesera nzvimbo yababa sekuru pfete wari chirowa newari pinga guru ndadare vose inini ndonzipasimo mukope ndakaona mwana asvika kuno mwana wangu aramba akati ndapiwa 3 days nambuya yekuti ndibve pamba pandirogara ndopamba pangu ndakabva pamba apa negosva kuti ndandisakwanise transport yevana toenda kuchikoro saka ndakaenda padhuze pekuti vana vangu vakwanise kuenda kuchikoro ndibva ndasiya mwana saka ndindanzina mbuya ndiri kupa 3 days kana wakundikana pa 3 days riri kubvisa pamba
mungu wasvika mumba kwangu. Saka ndo pandakaenda ndikwaitonai ndikatora mwana ndakadarika nekuporesa ndikasvika nzava nyaya yako haite kuti tingaibhukedu sezvo tichikuziva chienda kwacho kwauri kuenda wozotiudza kuti zvafamba sei kana kwaita noizi tozotangira ipapo. Saka ndakasvika pamba ndikatora mwana uyu ndikati ngatendei nepasabhuku kuitira mangwana. Ndikaenda nepasabhuku sekuru sami ndo sabhuku aripo ndikati sekuru ndine nhau yandiunzwa kuti mwana uyu ari kunzi ngaabve pamba nemhosva kuti hatizikani muno. Saka ndaida kuti tisvike kwambuya ishe tinzoti nhau dzadzo dziri kufamba sei. Ndambuya ishe pavakauya imba chayo yavakasvika kugara tisi takaivaka isusu. Ndakapinda mazingeni 2007 akandipa munda dhiyo sekuru zingeni nambuya hondo ndimbuya wangu ini nawaruta handizive tisi takavaka imba yavakasvikira. Saka takabva tabva pasabhuku sabhuku akati ini ndiri bhizi plus ndiri ndega mbuya wako pano havapo saka endako. Ndokubva ndaenda kwambuya mbuya vakati uyu vamuzivawo ndandisiri ndega zvikanzi kana newewo ndakucherechedza. Chibva tapinda mukicheni mavo chibva tagara ndikati ambuya undona ndauya kudai soye ndava nenhau yekuti makati mwana wangu abve pa3 days. Saka ndauya mati hamumuzive ini nauti hamundizivi ndo nhau chete. Saka ndakangobvunza mubvunzo umwe chete papanhau yekuti yavari kutaura taikurukura pavakatidzinga mumba ivo vakaenda kutora buti kwakutanga kumwa. Ndikati mbuya ini handiite zvekuti bute renyu ranonoka chete ndo zvandakataura because vaimwaya bute uku tiri kutaura tese. Saka chandinoziva pachivanhu chedu isusu munhu kana achiisa foja pasi anenge ane zvaari kurerera nekutaura. Ndo zvandakataiwa mbuya zvamuri kuita izvo tiri panhauro dzatiri kutaura zviri kupesana. Handina zvizhinji zvandakataura handina kutaura zvokutengesa kwavo nyika handina nyika yandinoziva yavakatengesa vaakundigadzirirawo nyaya semungwi inhandiswe muno. Handina kuvatuka mbuya ndakaenda nemwana sabhuku vakati ndiri bhizi saka hakuna umwe munhu wandaikwanisa kuzoenda naye ikoko kwaitonai. Munoyomba kwangu kondisima Heleni Musimba azamnakuya kondisuma yo mati munoza nini pasi pomukokeri musimu ana mukokeri mukadzi wandakaroora inini mukoma wake ndakabereka mwana. yanga musumu wechii munoyomba kwangu konditaura kuti makasiya mwana pa iyo wakataureri kuti ndakusiya vasikana ndakaudza sabhuku wadzapana sabhuku asi sekurusami sabhuku ari panozviziva kuti ndakasiya mwana. osumati tasiya munhu pamwe pano hapasina vanhu vanogara poonekwa pane vanhu unobvunzwa kunzi yakomba kugara pano bozi ndopasane masabhuku vane mazishi ndakasiya kutaura kuti ndasumuka ndasiya pamba vahanda kumboenda uku ndikusiya vana nhingi nanhingi nanhingi so that vanhu vakuru vazobvunzika kuti imwe akugara pa ndiwanani apa. Chakashayishika chekuti mbedu havana kukwanisa kuudza nalesi asi nini pamutemo sabhuku ndakavazivisa kuti ndiri kumbosiya mwana ari pambashi. Saka ishe pamutemo futi haana raiti rekubvunza munhu ari kuona kugara asina kutsviswa soko racho. Ndizoziva ishe havatumeri kana mapurisa kana vakaona pamba papanzisina munhu paane vanhu havana kodzero yekubvunza unobveko kumusha urungwa kuna madzijeni basa guru vane basa ravo ndere sanda ini ndaifunga zvamaifana kuita in the first place zvamakaita zvakaratidza kaelement kekushowa
Because what you're supposed to do, you're supposed to go to Makaenda Mandela Market on a sample with the same one. And Mano, why would you raise a good my phone on a market on a sample, put a sample. Yeah, be a territory. Yadzoka funga nauri kuti zvakati munhu angaine mararamiro ekuenda kunaiche kubvunza nyaya yekuisapo kuenda kwakaita iwe manje kwakaita kunga confrontation yekuti kakuita kaekuti wangakushorana things like that but handizvo vanhu vofanira kugara zvakadii pakuenda kwandakaita imhosva yekuti ndakwasabhuku ndakasvika vakandichienda ivo mbuya vangaudza mwana pa 3 days munge masvika unoderera ndavateerera zvataura ndatinini iwe issue yako yanga iri pekuti mwana adzivapiwa 3 days to vacate but inini ndinongoti issue yangu is about procedure handiti kuti iwe kutaura kwakaitani sabhuku handire pawakazva mwana achiti ndakupa 3 days kuti ubve pamwe iwe waifanira kungobvunza svika kuturani kuna sabhuku kuti asabhuku ndazva mwana ari kuti chii ndapiwa nambuya 3 days kuti ndibve kuno because vanondidii hauna kundisuma because munhu aifanira kunosuma ishe handi iwe bayo akaona pane nyaya mufa aifanira kunosuma ishe ndisabhuku handi saka ielement yekuti sabhuku handiti paakanzwa izvo akataura izvo ndiye aifanira kusumuka haana kukwanisa kusima ndo pane dambudziko ndoipinzirani kungasurwa ndozvati kutaura kuti maybe sabhuku wega akarwara kana akazorwara but then waya asina kusumuka because akautya kuti nyaya yangu iye ndatangirwa saka kana akati nyaya yangu ndatangirwa kwakusikasvikiki because anenge achiziva maybe mashandiro avo kana magariro avo kuti vanoshanda zvakadii saka but anyway to me it's not an issue issue yokungoda kukorekitana chete kuti vakaisa garai zvakadii zvakanaka kana tiri muarea ngatise ngatisumane ngatisemekedzana zvatoti nothing else kuitana naizvo nemasoko asikafanira ngekuti atanga manonoka kudira haataurwa munhu iwoiwekeke autori mwana kwamutasa kuti inini fodya itangire iwewe wakakanganisa kuti ndiye ichoyo nzvimbo iyi mukadzi yeyu ndiye munhu atokudza zvekukudza zviya kupena lona iwe hatikuzivi saka zvekuti anenge aitoana vachiita fodya here anga akutoona enemy iwe wasvika anoisa fodya pasi saka iwe akamuti iwewe zvenyu zvefodya izvi makanonoka isisi tinotora atikutisii andoona kunyanzise mukapinzana navanhu vakuru language dzakadaro nzii ndaito kutsvaga nachikushaya but hatiri mambo atikatigarisani and respect this woman handiti iye ishiwe nzvimbo iyo zvekuti imi muna chiine ishiwe nzvimbo iyoyeyo ndiye mai valapsi vakudzei imasikana ini ndakaunzwa imurume umwe wakazitiwa unogara nondovanani hana murume uyu mukorokoza no ndekenditsinira zviri chokwadi pamberi pamwari itai unhu kwavo imusekura muzizi zvikuitika tetepesavezereima baba wacho azvizwa regai nditsanangura iye iye azvizwa toda unhu hwakanaka munzvimbo hatina kupuza ndumva ende munogara zvakadii zvakanaka ini ndinongoti sabhuku mupe chiremerera chake iche mupe chiremerera chake munogara zvakadii zvakanaka ndo zviri important ngapasaitika element yekuita sei saizana ndo kanozosvitsa kupi izvo but anyway pamusoro uri kuda kuchiuya kwamba kunyoresa zita rake from 2009 handimuzivi futi handiye uyu wakatanga kugarapo wana wacho vanochinjana kugarapo haparimwi hapana neumba iripo kundoona kachiutsi basi wachienda kumakorokozo wamwadzimai watatu wakati mbuya ndoti sabhuku ndakamubvunza katatu about 3-4 times kuti ningondoona chiutsi apo hapapoona kuti pangogara vanhumba makorokozo alright
izvi kuti hazvizwa it's okay. Tiri kuti wapwere wenyu dzidzai kugara nawo wapwere ndo zvaunoita wapwere kana matora pakashayishika itai sei gadzisai asi chatiri kukurudzira chekuti wapwere wonga uchiziva kuti ndiani ndigogo wedu handizvo ndimagogo wedu ngatimute sei ngatimuremekedze handizvo ndiye muridzi wechii ndiye akaiswa ipopo nachifamba usikwa saka isusu kana tikada kutozwa nyaya dzeuko ndiye watinobvunza iye iye magogo iye ndiye watinobvunza iye hatina motomboenda kuti iyeyu ndiye anototaura kuti handizvo saka tinongoti isusu ngatese ngatigare zvakanagarisana kuti inini ndisununguke mumwoyo kuti nditore peni yangu kunyora zita rake wakati handitongwi ndiwe ningoda kuti andichenure izwai muzvare ndati chii muzvare mupwere imimi handimi munonyora munhu ndipinza mubhuku ba ndisabhuku handizvo saka imimi chitaurai sabhuku zengeni anyore mwana muchi mubhuku ogara zvakanaka then iyewo mwana kana uziva kuti ndakakanganisa ndiye uchaenda kuna magogo kutaura magogo magogo sori magogo ndochi muzvare handizvo ere muzvare ndozonauya ndizvo unouya unouya raitendai